Besides kutamba inini ndinowanikwa ndichiridzawo gitari rebass, ndichiridzawo madrums, asi kunyanya gitari rebass ndiro ndowandoridza kuburikidzwa nekuti dzimwe dzenguva ngoma pavanenge vasati vauya pai tinombotanga kudziisa mushini, vatodziisa mushini vachizouya utodza 2 kana 3 masongs wouyawo svotora gitari riya votanga kuridza kuita basa. And zvekare munozati kana taenda pastage apa break atite break inani stop, saka dzimwe dzenguva munozama kuimba huro inombodai asi pavanonoti regai ndimbonomwawo mvura vanonoka vachinditambidza zvekare gitari riya votanga kuridza zvekare.